Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadi. Tiripo but taurisai kako ndindakakuroya here. Ndati mutaurise tinyatsodzwarira afu kana ndakanyatsogarira kure kuti munyatsoshedzera kumushande kupi. Haya vanhu mwasvika vanotaura. Wezhira kumasvingo papi cheko. Kwachiwara. Mambo wenyu ndiani? Chief Chiwara. Handitika no parright muri makamira sei? Muri nyekuzvarwa kumba. Kwamai guru kune vana vangani? Vakashaya. Then kwamai vako kwamai nini muri vangani? Handitika no parright. Saka vese muri mukagutiko. Handiti amai nababa vari kupi? Mai variko. Handitika. Hanzvadzi dambudziko rati aiwa rega ndisangane namukoma Robert mudare chemuka ndiri chii? Yese. Nangona ari mani vanadona kurapira vanangona kuti mani vanadona muna September futhi kurepne ndauda kuti yakumusha vanadona mangu muna February ndovandazo yakumusha ndayakumusha ndapanda kuna mumadzibaba andichiri ikoko ndakaenda kuna mumadzimai vakanditi maybe zvokona zvidata zvipusha ndichibva ndauya kumusha vanandienda kuna mumadzabaji vanondieresa ndovanditi pane mhepo iri pamuri mhepo iri kunzwa norombo kumusha kwenu zvakataura madzibaba avo ndichibva ndazoenda kumba ndisati ndaenda kumba madzibaba vandieresa vanditira munyamudza vakaita hapana kutora 3 days azvanzi anonondira ndikange yakudonha iyo saka izvozvi ndiyo roramba ichingodonha tovane kubva pamuna April kusvika izvezvi ringodonha mwedzi wega wega vamwe kukati pamwedzi anongoita senge avhirikidzwa nezvinhu kudai ukatokudedza achatotaura otodonha tatobudisa furo neropa ozomuka plus rimwe dambudziko nderekurota ndichirariwa nemunhu ndisingaoni ndichihwa kunge ndine murume but ndisina murume kuhope zimwe nguva ndotomurota ndichimuona ashuve ndichirara naye kuhope but inini ndine murume wangu mukatimakudzana 2 weeks ngotopinda magumbezi ndakutobatirwa nehope ndakutongopinda matira chete ndakutorara samurume kuna atongojera kundosvirikuwana kuna kutombopa atakachibhopopota but kozvino akutongojera ndosviri kunatana tisina mbosangana nakumba nemurume wangu plus ikochero nditosangana naye hapana zvitomboitika kana zvoitongori zvotongomanikidza but kuhope zvo zvakatosiyana zvindosangana nemurume wangu plus nemba yacho nawo inotoshupawo ndarama zvingonetsana nguva nenguva vandikumbira nasiku kuti vandibatsire izvo plus nekuvaiwo kuzasuka kunogara kuchivava nekuita zvimota zviya zvidiki zviya rongokuti rimwe kabuda rimwe utopora rimwe kabuda rimwe utopora kusvika kumakumbo plus neandanasisi vanguwo isusu mumba medu isusu tese vasikana vazhinji varongorowo sisi vanga vatororwa kutanga vakadzoka mberi kuyandoshuka ndobva vakatozoita mwana wato ane 5 years varoorwa ndobva vazoita mwana aita mwana varamba nemurume vadzoka kumba kuno vakaroorwa futi kuti mberi kwekunetsa umwe acho futi anga akaroorwa kumondorowo vakatosiyana nemurume nesuro angani mwana yakatoita vakatosvika kachiri zvikanetsa asi mbuya vake vaigara mbuya vake murume wacho neyavananga ndo vakazomubatsira kuti aite mwana vaso tese kuti takadaro hapana kana anoshanda navedu vakaremara tati tese takadaro hapana kana anoshanda tichengeti mwana kuvakomana vatatu vari kuba vari kumbaisa budhi vahombe festival nevemai vangu chero vakaona basa vanogona kunoshanda 2 weeks atavandi vamusoro kudzoka kumba avasisi vangu ava vanongoro kumurume wavo vakazowanikwa nakezvitivavo ndokavangogara vatongoziva kuti kuna mai vandakuchengeta vanongotozvingaomao
muno wangu angatowa nenguva ndomuntu anga akaroora anga asingachambofoni kana kuita sei takatoita kuti seti vamuna matota avanisi kuita sei tikwanise kutaura naye angatora kubva kurapira muna November kusvika mwedzi waperawo ndopakakwanisa kutotaura naye tobva tozoti kuno zvakatondiomerawo murume waita zvemadhiragi chichichi saka kuno zvakatondiomera ndoda kutoya kumba ndandisitorina kana foni kuti ndikwanise kufonera ndozviripo masana kuti vangu vane mombe dzavo dzavangava nadzo dzakasikwa nababa dzavanga vakashiyana visina namukoma vakashiyana kudaro saka vanomboita mazvokuti vanachiti mombe dzedu asi mombe dzababa venyu saka mombe dzadziya dzese mukoma vavundu vamweni mombe dzavo 5 kwasara kwadzakadzisi dzakafa kwasara zviono zviviri zvitoko uyu munini wazvanzi kupesera futi anga ane 4 ndobva futi dzafa dzanibva dzaibawo matanda kumashoko ndobva dzafa vasara kune 1 vese vangoza vanombe 1 havasina mombe hadzisi dzakapera kufa ndopandakazouya kumba ndikati kuna namukoma ariko yomba wamaiguru ndikandati mukoma ndokumbira mutitise timbofamba padambudziko rangu remubereko zvikanzi namaiguru mukadzi wamukoma vari kuimba ikoko vati muri kuda kuti tifambe padambudziko remubereko imi ndinega munetsikana nembereko iri munomunyika vanga vanhu vane vazhinji vanga vangonetsikana nembereko ndobva mukoma apana nokuti mukoma ari kuvarituvana mukoma ari kumubvuma zvakatambira ukachira ndobva ndanoudza mubhuti ava mubhuti vakati ngatiti sei tofanira kuti tifambe tinzi kuti chiriri kushuka ndobva zuva ranga vakabva vazoranganavisa namukoma ndobva vati tozoinda toenda chiri chitatu chacho chakazosvika ava mukoma vama ndobva vati uchakwanisi kuinda toenda chi kubasa ndobva tazofamba inava namubhuti ava mabhuti vangu ini vandiyo namba first namba mai vangu ndopatakaenda patakandofamba patangunoudzwa zvatakaudzwawo but ivava vakaramba pese pandoti ndikati ndivaudzi kuti mukoma upenyu wakatiomera wakadai tiri kundoshandiswa nezvipambo chiri pese parikamba tinoita sanodzakanzi chipambo achishandisa musikana wanedzinza tirishandisa munhu wese saka imi mangu vane dambudziko rambonyaya kuita sei ndizvozvo zvinovandiosangana handi padambudziko rembereko hanzvadzi wati 6 years zvakaoma sei kunyanya kumurume wako pamwe chete nehama zviri kunzi chii kuna kuhama dzangu dzemurume hangu kana ndidi kunyepa hapana zvavanombotaura kuti nguva yamwari chakase chakwana murume aimboda mbotaura mazuva ekutanga asikovina ngoti ngatimhirei nguva yamwari pese patinofamba tese tichivereswa tese munyanga chamwari yatomboenda kumaprofita tichienda hatichakabuda hapana uko kwamunonyanyienda kunovereswa kana kwamunenge muchifamba dambudziko kunyanya remubereko riri kunzi riri kubva kupi zvakare kwenyu vanotanzi chibereko changu chakafuratidzwa ndozvinoita vamwe vacho vanotanzi unesarikoni vamwe vacho vanoti chibereko chenyu chakafuratidzwa chero pese pandinoenda kana kun'angawo vanotanzi nesarikoni votocheka asi hapana chinobuda mishonga ndichipiwa ndichibika chilasibika muporiji kati chinabuda hapana tikatombouya kuno kuharare uku muna machi kwagogo vamwe vari kumandara tikasvika ati ndichisvika kuno vangu vakaendera mberi kosi takatabva kumba chitoda kuuya kuno kwasekuru kuti vangu vanhu vati handei kwagogo avo tinonge tichimbohwa kumaredhiyo tikati manje vana sekuru atosigara chaona mavhidhiyo avo zvikanzi handei kwagogo tinonyatsonza kui pamaredhiyo chibva tasvika ikoko vatanzi 120 kupinda mumatare nekubatsirwa kwenyu kwese ndozvavakaita tobva tatopinda paya mumatare muya tikati tapinda mustori kabva tarara mangwana acho chibva tazopinda mumatare mavo ngari nambotorana 2 minutes tirimo tangoshanubva nguti munoyerei vatavaudza munobvepi tobva tavaudza zvikanzi dambudziko rako iwe nderei ndobva ndakatsanangurira matambudziko zvese zvinondinetsa vabvunzawo vamwe vangu vanabhuti vanana bhuti vangu vari 3 ndobva tavaudza ndikangoti chibudai ndinopuwa mushonga unendeona ndikatobuda paya chinopuwa mushonga ikoko
vatato tichinda kumba but tichinda kumba ndopakabva totanga wesi yazvanzi yangu kudonha yakunharuviri ababhudhi amwe angoti nzeve dzangu dzinounga asi patakaenda vakanyandototi uya nemasayama dzenyu dzese nenge vari parume vacho vari kuno nokuti vanonetsekana dzimba tikavaka zvese umwe watobuda mumba izvezvi sisi vangu varingotora imba chekungoshingira varingonetsa inwe yangu yachona varingoshingira but inatsona kuti hapana tongoti mashandiro avo kwamakaenda wacho kushanda kune nzira dzakaita sei ndizvo indirango zvangu nemunhu ane mashandiro ake hongu unogona kuzoona mashandiro acho asingakugutsi kana kuti zvinhu hazvizobuda sematarisiro amanga makaita sei amanga makaita handi padambudziko rekudonha iwewo uchitanga kudonha usati wayereswa nemadzibaba ava vachikutsanangurira zvichibuda mutsanangudzo vaiti zvakare dambudziko iri riri kukonzerwa nei pandakati kakudonha ndakangora maybe ringori dzungu gore rapera pasira apo ndakangora maybe ringori dzungu gore rapera fundi vandona ndiri pachechi ndopavakatongoti posta takatsana tiri panivangotara maybe nzara wati nzara gore rinofuti zvendiri pandatoa mumba nokunonga ngasati ndakubasa ipapo nditori mumba ndatogatsa bhinzi ndatodatondasa bhinzi kana tongodonha hapana anongoti anzi nevangodisi hapana zvinomboitika ndozongomuka paunodonha paipai unoziva here kuti chii chinenge chichiitika kana uchinge wadonha unozongona wazomuka kana uchidonha paine vanhu vanombokutsanangurira here kana kuti murume wako wadonha ari vanombokutsanangurira kuti anongoti anzi unongodonha apo nobva wangoti si uzomuka papa uzomuka papa ndozvavangoita kuti azvanzangu ndozvaakuita saka hanzvadzi yatanga iwe waireswa zvambotimire kwauri sekutaura kwauri kuita hanzvadziwo yakambozvifambira here kuti inonzwawo kuti chii tinotofamba pava pavanga vatombofu vakafamba kwavakaenda unopeka kuda chitaura chitanzi mazuva zvokuti vakaeresa munhu kunobuda chitaura yaiti hanzi denge reda risina ropa denge reda risina ropa okay hatizozivi kuti ndevapiwo vashona vavo vanenge vachiti denge reda risina ropa kozi masita avazotaura vanoamba kutaura masita ukabvunza kuti ndiani vanoamba kutaura masita saiti denge reda risina ropa saka kuda kutodonhedza munhu kuda kuti afi dende riite ropa ndoona sekudaro nekuti ndo zvakataura mhepo yachona ipapo wati zvakare kusikarudzi kwako kunovava kubva ndiri mudiki izvo ndaitozvinzwa kubva ndiri mudiki anasi nditozvinzwa zvakatongomira mubva musi wandabva kumba ndichiuya pano ndobva kusina tonza zvitomboitika wazviudza kuti ndaenda kwasekuru achapona tombovava kusvika ndizvozvo saka wakadi ubva wangodzokera kamurodi ano wakatopona pichana wakatenga ndichinopedziswa zvimwe izvi zvinenge pamwedzi zvinenge uya zvinovava here kana kuti zvinoramba zvingori continuous zvine nguva zvagomira senge mazuva ende ndinenge kutira ndichirara nemunhu ndobva tinonyanya kudaro mazuva ende ndichinti ushandisa mutero ndisingadaro sepapa kuzatova ne3 weeks zvinguvariwa ko mazuva ekutera unotera zvinomumaoko zvamira sei jeko ndorondirwadza kubuda kwaro zve zvakanaka but jeko ndorondirikutambudza chete nditakurwadziwa mazamu motondirwadza asi mboti ndikuda ndavhiki nouyayo takurwadziwa nejeko wiki rimwero kusvika wiki nouya ndichinda zvandapedza zvino zvawazoti rega ndimbosvika kwasekuru achapona ko hanzvadzi imwe nedambudziko harisire kana kutiwo uyo akadzoka kumbawo sisi wako mari ndopasi nendai mari kuti nditoya kunuku yatoitira mumashini kuti ndiye kuno waitira munhu washe asi akakupa mari pawasheni pa vanopa 14 14 apa unai kudzokesa apa unai kudzokesa ni $4 kudzokera masvingo kumasvingo kunoita mari kuenda $8 handiti ayo pakanaka kudzokera kuna basa kana kwagara kunoku kana ukaita sei handiti nenge uri kuchipatara handiti aya ipapo panozoonekwa kunzi panofambiswa sei chikuru pari zvinezvi chakakosha ndechekuti aya wauya kuti uite se ubatsirwe sekuru achapona
muzukuru mamunzwa achitsanangura nyaya dzake atotaura ega kuti ndakaremerwa ndoshaya kuti ndotanga neipi ndokubva atanga neimbereko achidzika nadzo pachida asiya dzimwe chazodzokera futi kwaari. Muchiona dare remuzukuru musati mapinda zvenyu mumatare naye sezvo tadaivarikika timugame isusu musati maita musati mataura naye matambudziko emuzukuru aya. Mukoma Robert, ndofunga ndakakutaurira isu ndapera. Dambudziko iri kukanganisa vana vakawanda. Nokuti mukatarisa uyu mwana mwana diki. So vamwe vana vari kufira mumba nekuda kwehama dzine mhuri. Ndofunga ndakakutaurira isu ndapera kuti kana kuti mazuva 2 days dzapera kuti vanhu vanotaura kuti atingabude paTV nokuti group remufamily inogona kundiseka. Asi kufamba mufamily kana munhu amobva wanzi ngomwa iyo maiona sei zvinhu zvinonyadzisa. Zvitori nani munhu abude paTV yenyu achitaura kuti ndakaomerwa wozorapiwa. Isusu muno muti kusangana vanhu vakawanda, vamwe vari kubva kuUK, vamwe vari kubva kuAustralia, vamwe vari kubva kuChina, even maIndia ndiri kusangana nawo inini. Nhau yavo ndeyekuti kana achitaura kuti ndiri kurarwa nezvinhu, isusu gwenzi tinalo Mukoma Robert. Sekutaura kwaari kuita mwana uyu, even gwenzi rekuti munhu ari kudonha every day tinawo. Even gwenzi rekuti munhu ane zvinonda. Ndosaka ndakakutaurira ipepe kuti ndiri kushaya kuti nditaura kuti chandingati chirwere ndo chiri kuwanda. Ndiri kuchishaya. Asi fanike ichochi chekunzi munhu ari kurarwa achichisina zera. Dzimwe ichembere dzamira kufamba kunguva. Asi dziri kurarwa nezvinhu. Vamwe mbuya vakabva mundofunga mari mwezuro vanotozoti aiwa inini sekuru handisida kubuda zvangu paTV, but nemakombo vari kunzwa vachimonorerwa nenyoka. Saka kombuya nai nyoka makaiwana kupi? Anoti ini handizive. Saka isusu tinoti uyu mwana mudiki zvimwe zvacho zvagodziswa nevabereki mumhuri. Handiti mumwe anoita mishonga yake nezvinhu zvisingazikane nemwana akusangana dambudziko because onai kamwana kadiki handiti apinda imba hana kurava kuti hana kuroorwa 6 years. Murume alright tomboti murume akusvika kungoziti aiwa chingogara zvako but zera iro ratingataura kuti hachisina feeling yemumba. Handiti mazvaona. Saka chirwere chekusararwa nemurume nechirwere chekuti murume arimo mumba kuti apachidanana ari mukomana nemusikana vanenge vachinzwa ku uye anenge achitonzwa shungu yemurume but amumba manje chinhu chechi chakuti chakutoita shanje kuti uyu mukadzi wangu wandakapiwa. Saka mumhuri make mutori nemhepo yakaiswa, mhepo yakaipa, mhepo yengozi inoti uyu ndewangu acharara nemurume. Saka kumukanganisa iko kuri kuda kuti izive kuti vefamily vese vazive. But manje animaona kuipa kwechipari ava vari kuita iwa kusaidi kwedu atingakave zvese zvese. Saka isu tikuti aiwa isusu ndikutoti iye kana akaenda kana vamwe vakaona vefamily yacho ndoti ngavauye vese ibudikire mhepo tidzinge inange kwainonanga. Nokuti zvimwe zvacho vanhu vanotya kuti pamwe tikaita so ndozopushirawo ndekwedu. Isu tikuti ikauya iri family tongopusha mhepo ibude mufamily. Kana ichita kuti ndakauya inini nekuda kwezvikonzo zvakazvakazvaka isobvisa kamhepo pamwanawo. Ndiri kuona kuti sekutaura kwaari kuita kuti ndanga ndichidonha ndokubva ndabatsirwa nemadzibaba vandiitira munamato. Asi inini handichadonha zvapane hanzvadzi yangu. Saka mhepo haifanire kuti ibude pane uyu ibude kwakupushirana ichasvika kune munhu asina mari uyu atsvaga inzvai zvinonzwisa tsitsi ari pamurume asi akwanisa kuenda konetera washeni munhu kuti akwanise kunoona achapora atiwana achapora. Isu takumurapa achaenda kundogara mushe kula kuti mhepo ichakura pana bhudhi wake. Saka izvozvo ndinongokumbira kuti bhudhi wake sisi wake nevese vasara ndinongokumbira kuti alhamdulillah ngavakuitibatsire vese. Musati madzika sekuru nyereka ndibvunzire iye achiti uri kunzwa kuti vana sekuru achapora. Sekuru vari kuti sekutaura kwawaita kuti wakaenda vanobatsirwa pana madzibaba dambudziko richibva ramira rapa nehanzvadzi yako ivo vakakubatsirawo futi zvinogona kubva futi zvichiita kunge zvatandirwa kune dzimwe hama. Imimi sekutaura kuita sekuru kuti hama dzako vana vamai vako vese nevamwe avo kana kuti vababa vako vese uyai ndikubatsirei unopapindura uchiti chiipa? Ndinokuva kuuya mana kuti vanga havangarambi but dambudziko nere kunotira kuti mari manje. Okay. Asi ava vamwe vachibhudhi ava vamwe havarambi but ava vane zvimari avo ndovasingabvumi
tobvumidzwa chose ndikudziva kuti zviuromboende zvino right kwana masisters ako mamwana havarambi havarambi asi dambudziko ndere mari ndiri mari handitika zvavaipa patakatozouya kumhandara uku akanga atotengesa mombe yake yanga yairwa danda iyo ndiyo anga atotengesa nepatatongoyatasika okay alright sekuru ataura akakati vamwe vangu ava havarambi kuuya asi mumwe chete uyu anenge ane upenyu hunenge huri nani ndiye anoramba zvakachitayo imimi zvezvikwambo zvenyuita ikokoko inini ndiri right abvuma kuti asi dambudziko ringazovasunga kana kuti rakavasunga izvezvi kuti vafambe pamwe chete sekunzwa kwamaita achitaura inyaya yemari ya nauye mari ndainzwisisa ini ndinoti handina dambudziko mukoma Robert kana ivo nenini tichasangana pakati sekutaura kwaita vakawana kamari kekuuya handiti ndigone kuvabasira bcause inini chandoramba chekuti mangwana iye wozoita fange ndiye muroi manzwisisa mukoma Robert ndiri kuti iye nehama dzake bheta vauye vakasvagawo kamari kekuunza tichamubatsira sekutaura kwaita ipo kuti sekuru ndakaita washeni ini ndinonzwa kubatikana sitiriki pachiblanda anoti chaona musako chapita maa chiri kwaivo ndichagona kumubatsirawo kamari kebhazi kuti agone kukwira futi aite se asvike kumba ogara pasi sefamily osvagawo futi kuti akomana toenda isusu kana akaita 2 days chikafu tinovapa wouya tovabatsira nedambudziko rake tichotanga nhasi kumubatsira wondopa vamwe kuti zvigone kuvhurika ipapo ndinofunga kuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ndosaka Allah vanotaura kuti chawawana pashoma kana ukawana $10 ari kutambura ari kuchema mubatsirewo ndichaedza kumubatsira nemari yebhazi ndoedza kumubatsira nemari yekuti vakawanisa ivova ndio vari kurwara ndio vari kuwana dambudziko ivo ungavasvagewo kana achitengesa sekutengesa kwakaita mombe ngavatengese mbudzi futi vakwane kuwanika mari yekuti vauye ini chasvagira futi mari yebhazi yekuti ndingashayiwa mari yekudya asi mari yekuti vazokwira motikari kugadha bhasi kana kugadha kombi ndinovabatsira pakudzokera asi chandiri kuda chekuti tivabatsire vadi vese kuti tisaite dambudziko rokuti tapushirana poizwe munoti mangwana uzoti iye chapona vakangobatsira iwewe ukabvisa zvinhu zvanga zviri pauri mhepo dzavakanotsvaga iwega iwe nenyaya yekusuyawo mwana kwako ukapushira ningi inini handidi izvozvo ndiri kuda kuti ndibatsire vese vagone kupona alhamdulillah nokuti mwoyo wangu ndikabatsira vese chirwere chikabuda pavari kana kuti chikabudikira kuti takabva kuna ningi tinoda kuti tiite saka tinoti ndazvidaro saka isusu tikuti vakauya vese ndichamubatsira kuti iye otaura navo uyo okurukura navo so tovabatsira vese mbereko haisi dambudziko ende jeko harisi dambudziko tinomupa mushonga mukoma Robert tinawo pano unobatsira chirwere nokuti donzo redu isusu donzo redu pachizezuru donzo redu ndirekuti tipe vazukuru mushonga unovarapa ndichinzwa ipapo paataura panyaya yekuyembereko apo abva ataura kuti iye kwaari kufambawo ari kunzi chibereko chako chakafuratidzwa kuti chakatenwa kuti chisagamuchire urume zvinozoita kuti uite mwana ipapa pakamira sei kufuratidzwa chizezuru asi isusu tikatasa dambudziko riri pakati handiti jeko nemasare hapana chinonzi kufuratidza nokuti jeko ndotoda kurapiwa nemasare saka masare yanda kuchekwa nemushonga unoshanda pauri asi yakakuma kana tichiti yakomba yanoita kuti sare risabate mwana kune sare rinobata mwana hadzi rikabata mwana rinogarira kana tichitaura kugarira kureva kuti patime mwana uye kana kuti mimba iye kana pakakandisika mushonga wokugadzisa mbereko iyeyi inogona kuti mwana uye achiberekwa kana mimba ichibata ikasvika 6 months inobva yatoti mimba yarasa saka sare iro roda mushonga unogona saka isusu mushonga watinawo tinomupa anodya sare tocheka tinoiona kuti iri kupukira here kana tiyafa ikafa sare iyoyo mbereko inofanira kubata asi chekutanga ndekuti jeko nesare mushonga watinopa inofanira kuti risati rapera sare iroro mimba inofanira kubata handimanzwisisa so zvozoreva kuti jeko harifanira kusvibidza period yake jeko rinofanira kuti paari kudya mushonga jeko period yake isasvibe kuita black period yake inofanira kuti riite ropa rakanaka alhamdulillah saka madzimai naiye vanobatsirana kuona saka ndine urombo kuti isusu pana patanga takaisa mudare muno tanga takaisa madzimai akawanda
but takazoona kuti mukuisa ikoko vamwe madzimai anenge achiti inini ndikuonesawo zvisingaite chichichi takangoti mbuya ngavangoshanda nedare iroro ndivo vanopoterwa nemudzimu handiti so mbuya vari mudare ndivo vanosvikirwa nemudzimu unochenesa ropa remadzimai unoshanda maererano nebasa iroro takangoti aiva tiitakurai basa renyu semunhu akasvikirwa nemudzimu wacho unoita mabasa emadzimai saka mushonga iwoyo vanavo mudare remadzimai vachiita mabasa emadzimai vachicheka masale emadzimai pano mutemo futi wakauya kubva kuministiri yedu yezinipa ndosaka mukona mazuva ano tiri kuwanika tine mabhejo aya zinipa iri kuti kurudzira kuti munhu ane malicense yake yekurapa ngaacheke tichitarisa kuti achishandisa magloves nokuti hurumende yedu yemunomu iri kuchengeta ichitedza mitemo yenyika yese inotungamirira utano nokuti n'anga kudhara taingoti aiwa midzimu but mazuva ano anokurudzira kuti nyangwe uriwe mudzimu wakakupotera unozopera unozobuda mudzimu uye pachisara nyama yemunhu mudzimu une nguva yawene munhu ane nguva yene saka tiri kukurudzirwa kuti mwese munhu ari kuorganization ingave yezinipa ingave yezinata ashandise magloves ashandise maface mask vaye vanenge vachicheka masale vaye kana kuti vanenge vachicheka zvinhu izvozve vapfeke kuita kuti tisatapurirane urwere nokuti munoona kuti dzimwe n'anga dzakapera nenyaya yekuti ndiriwe munhu wemudzimu ndiri munhu wemudzimu mudzimu unenge uripo asi utano hweropa ndo unenge wakutariswa nevetraditionary so alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ingave Mozambique, Malawi, Angola, Tanzania vatungamiri mapresident yedu vanogara vachikurukura kune mapresident yetraditional kune mapresident yanotungamirira nyika kune mapresident emachief kune mapresident yekuministry of health saka kwese ikoko tinoita mameetings nawo vanotikurudzira kuti imimi mukuita zvetraditional chekai masare saka masare aya kana tichiziva rikakurisa ambuya nekudzidza kwavakaita nemudzimu wavo ndoudza kuti iri harichachekeka handiri manzwisisa noti rinenge rakomba nokuti kune vamwe harigoneke kuchekeka nokuti vamwe madzimai vari kusangana inonzi cauliflower chinenge chakavhara pamusuwo pababa so icho chiye kana chavhara pamusuwo lababa ivo vanotouya kutoti sekuru mbuya vanobuda kudare kuti sekuru zviri mukati umu hazvigone kuti ndicheke so kana vanzi handigone ndicheke tine mushonga futi watinosunga netwaini so mushonga iyo vanosunga wotarisa kuti 3 days chikugona here kudambulika vachimonita vega saka kazhinji taakutarisa tichikontrola tega saka alhamdulillah ndotaura kuti zvaachema mwana uyu tinobatsirana ivo veukama vasatye bhozi n'anga dzese vangoti n'anga yakati inochiti aiwa n'anga haisi kuti patakagadzwa n'anga tipo pakubatsira nekunzwa tsitsi alhamdulillah nokuti vamwe tine madini vamwe vane mudzimu sa midzimu inosiyana siyana mukomarobi saka isu tine mudzimu wokuti vapone ataura zvakati akati kunhengo kwake uku kunovava kuvava uku kunokonzerwa nei muchitarisa kana kuti muchishandisa experience yenyu yevamwe vazukuru vanouya kumatare aya kuvava uku kunokonzerwa kana manzwa ataura kuti ndinorarwa nechinhu chaasingaoni asiri murume wake so chinhu cheche pakumurara ispiriti yakashata yakagadziswa pamhuri yavo saka spiriti iyoyo ndiyo inoti kamurara inosiya uturu iwoyo unopa kuti uyu mwana ropa rake risaite mbereko manzwisisa saka utuli wowe ndiwo atoda kuti tibvise asi tine mafuta atinoshandisa mukomaropi namba zhinji ndozoti kana ndikashandisa mafuta ndakataurira vazhinji handigone kungoyawana pese pese ndofunga kana makanzwa last time ndakaenda South Africa kuedza kunotsvaga bhuzi mamwe makwenzi muno muZimbabwe munomu tinosungirwa tiri kuedza kutaura napresident wedu wekuzinipa kuti atiedze kuti mafuta sainini chabola inini ndine imwe mishonga yandinokumbirisa kuti president wekuzinipa ndakaedza kuita kubhuka kuti president itaure nawo kuti vatikumbirire kune dzimwe n'anga tine mimwe mishonga tine mimwe mafuta edzimwe mhuka yekuti tinofanira kuti tiyawane free because tiri kusungirwa mitemo pabhodha but ndio zvinorapa vanhu muona tu zviri kuvasunga zviri kutikanganisa isusu but pakutaura paexperience yeching'anga chedu tiri kuti izvozvo tizviwane free saka ndiri kuedza kutaura napresident vedu akataura kuti isusuwo tiri kukumbirwa kuna president tiri kutaura kuti president wenyika ngatipewo mikana because chinhu chatiri kuita hatisi kuita chinhu chedu zvakafanira kuti dhokota ari kutaura kuti ndikuda kuti ndiwane mhuka yakati ngatipiwo mikana ende president wedu kana asvika ngaagamuchirwe but tiri kuurayiwa nechimwe chinhu chokuti mapresident edu vari kusvika kwekwe kune vanhu vari kutungamirira mapresident edu kuministiri
vari kumaministers uko yete havasiwo matraditional healers vari kutivhalira basa redu saka tikukumbira kuti papo president vedu atetarisirei papo bhozi tagarwa pakaipa handiti handadzi ndirambodzwa kwauri wati iwewe muri vabarika kutaura kudai handiti kutaura pabarika apa imimi sevana vamwe vari kwamaiguru ava 6 variko vasara even zvavo usingatauri nemazita avo upenyu hwavo hwakamira sei asi uku kwamainini munoenda kumachechi uku kwenyu saka uri madzimai zvino madzimai ayo yakwasekura achapona wakumbira wakanawa mwana madzimai ukati rega nditiwo zvaita madzimai Juliet handitika nuwayo hapana chakaipa kwese kutsvaka kupona zvinopa dambudziko iri rataura sekuru handizivi kuti ungapaite sei pekuti batanai nehama tsvagai zvamungaite kuti muuye vangakwanisa here manje kutsvaga mari dzebhasi kuti vauye kuzobatsira manje ndisekuru ndachida kubuda manje mukumangataanitumira mari weekend pakuya kuti ndiye South Africa ndosana ndati kuti nditange ndisana kana ndati rega nditange enda kusikuru ndobasiwa then ndozoita serozoenda okay murume ari South Africa saka ari kuti huya ukati rega nditange ndaenda kwasikuru kuti akugara kwacho nachero ndiri kwa ukaita sei rowana oikuku saka ari kuti huya ndasiwa kukurova munenge muchirwireiko kuti kana kuti ndeunotonetsawo futi handiti hatikurudziri zvedu kuti vanhu vaite varwani sekuru muzukuru anyari kuti since ndakaenda unongera pane 6 years ndakuna kumushanda kugara ma 5 months nongara na 2 months kunde kana togarisa musha pandakauya nasana kushanda kana kubva gore rese ndiri kunoshanda kana ka 1 pingo na ticho pe 200 chiti ara wandi ndozokudedza achado ndidedza chitofana zvakada ongo watogara place ndiripo ndimbowana kana basa but amangu ana tombowana basa toshanda okay handiti handiti sekuru hanzi pabasa ane zvichemo zviri muzukuru wenyu one anoti imba yacho muzekezeke hanzi kungoti kano kadiki kudai so vakutobatirana mabhandiro vanhu kuzoto zvakare zvinoita muzukuru rake rechipiri atanzira kuti pabasa eda handishedzwe kana ndakashedzwa ndinongoshanda kamwe chete ndoita nguva yakareba ndisati ndawana basa ati izvo ndo zvimwe zvikumbiro zvandinokumbira kuna sekuru aine handingati mukoma Robert kutaura kuti tingati ane munyama wemabasa asi mweya uri kumushandisa haugone kumutendera zvese izvozvo nokuti jini iroro rakabata chiraramo nokuti akawana basa anogona kungwarisa saka jini iroro haritodi nehasha pachiso chake saka izvozvo kutaura kwandikuita kuno ari kutonzwa kungwarisa iwewe na uri kutaura zvese izvozvo kuti fomura saka chinhu ichocho chinosvika munzeve dzangu ndechizviona saka ndosaka muona kuti mukoma Robert ndotaura kuti izvozvi kutaura kwatiri kuita haasati yabuda paTV kana kuti hamusati mazvishambadza asi kutoni mumwe munhu ari kutoti wangwarisa iwe ndouda kuzviti wakachenjera asi ndongoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala munhu akatsvaga mishonga yake inofanira kungoita basa rake handiti asi isashandise inini tingafanane kana zvikanzi mudzinza mune zvikwambo aiwa chikwambo ndechake munhu chinonzi chikwambo ngachimire ndakambonzwa mamwe achitaura kuti anzi inonzi go back to sender tikuti aiwa munhu ane zvinhu zvake ngazvishande naiye ngaamire kushandisa uyu mwana mudiki stereki zvinondisatsisi kutaura kuti ukazoona mwana mudiki asvika pakadai zvoreva kuti pfungwa zirimo dai ane musha ndambonzwa ndinonzwa sistereki ndambonzwa akataura kuti mai vangu vakaremara saka munotofunga kuti ana kana chengeta namai akaremara anoita chii alhamdulillah saka ndinoti aiwa izvozvo zvese izvozvo zveimba aiwa murume handito dambudziko
ane kamwe kashanje kanongobatika pamwoyo pake ndo katichada kuti tingodzikisa ane achiona kuti musikana wangu akanaka but asi kubereka pamwe ari kuzviitisa handimanzwisa obva aona musikana wake akanaka ogara domba lombata futi ona kuti ko iye mukadzi wandikumzvira domba mukadzi wacho ana shungu nemurume asi domba richirese richimubata murume saka zvinhu izvo zvakaoma nokuti atingataure kuti murume wake hafanira kunzwa shungu nemukadzi wake shungu anofanira vana adiki kavo komaropa saka kana vachishayiwa shungu vachembera ko pachata 60 handiti saka tikamunonokera nejeko rari kutaura iroro akagadzirwa iroro patosvika mu35 years anenge avhara chibereko handimazvona haachaenda kana period yetu nguva chisati yakwana saka toda kuti tikasike mishonga yese tinomupa zvese tomupa veukama kana iye kana akatoenda kumhiri uko South Africa iye ndiye achaziva zvokuita basa tichamupa tichamutungamirira tichamukumbirira kuti vamupe basa upiwa basa ikoko achitumira mishonga azvina basa kana akatova kuAmerica kana akava kuLondon tinotumira vamwe kumabhazi izvozvo kuti akunokumangwana komana ninge achinisa mishonga pamabhazi apa ku Highland anditi saka tinongotumira mishonga as long mari yake yangosvika yekutumira mishonga bozi munhu webhazi anoda ibusiness munhu webhazi anotoita kuti ndipe mari yangu kuti nditakure pasoro yako iye nekugamuchira pasoro zvatinomuudza anotaura pana pafoni kana papi tinongotaura naye tomupa zvokuitishandisa mishonga yake hatina nasi mukomarobi izvozvi vekuzinata kana vekupi ndinotenda kuti government inoenda chivhura mbichana mbichana takatenderwa kuti tinotumira mapasero edu hakuna ng'anga auro 1 kana kuti kabanga ndachapula chete DHL nemamwe makambani takapiwa mikana yekutumira mapasero kana munhu akava ari kupi tiri kutumira mishonga each and every day as long mari yake yasvika patiri kuti titumire pasero asi ndinotumira pasero zvichienda nekuti munhu achandigamuchidza mari nokuti ine handidi kuita ndizvo kuti ndine pasero yemunhu ozonzi tumirai sekuru chete pasero yoka ndasvika ndichabhadha kuno DHL haite izvozvo DHL ikambani ine vashandi haitumiriwe mari nechikwerete kana tinotumiriwe nekuda kwako iwewe kana pabhazi bhazi riye rinodhiraivha nedhiraivha munhu angatakure pabhazi kuti azonetsana newe South Africa kuti ndauya ndini mapiwa paso yangu nachapula ndipei kunoko mukaleka kundipa ndichauza sekulu achapula hadite izvozvo munhu first mari kunoko mukomana achisvika atambidza mari yebhasi watumidza mari yebhasi izvi ndiyo zvinhu zvandikutumira izvi mari yake izvi munhu yotoa paso yochengeta anza kuti ndikunopa envelope yanhingi full stop alhamdulillah ipapa panofamba musha swadaka ndeyangu swadaka isi kuti kondakita afambe neswadaka kondakita atutume nemuliri webhazi mushandi uya ndinotenda ipapa saka zvadzi iwe wazvipira kuti rega ndinobatsirwa nasekuru ndichibuda hangu paTV hapana kana anenge anako kana kuti hapana muzera nditina ndikatondiomerawo ndikazvinototi ndikadenda South Africa ndikambotiri pamwe ndaona chipicho ndimbotombonongiranongira machipusha ndotoona munhu asara ane pusha murume mukuru hapana kana chitombofamba kana ezvimba yamai vatotsemuka kudai yaanongati hapana kana kuti noti mari ichazooneka pakati kuti mavabatsiri handiti saka kumurume wakamudzera kuti ndini ndo position yandatora yekuti ndikandibatsirwe zvangu ndichibuda upenyu hwedu hunge hunosumukira kuti romangwana akazita sei akazokuona but saka munozomutaurira handiti kana kuti handiti muri kucommunicata every day even nhasi tichibva pano noininichi pane decision yandatora ndangasandatese ndisati ndakuudza ndiri kuno kwasekuru achapola kwandafunga kuti rega ndiyozobatsirwa ndiri murwendo rwekweku asi ndichibatsirwa kana ndiri kubatsirwawo pachena nasekuru achapola unogona kuzondoonawo paTV ndichibatsirwa handiti isu sataburitsa kunoko because hatiri kukubatsira kupasa imba yako kuvakiridza asi toda kuti utaure naye woudza sekuru achapola sekuru no murume undazotaura naye ati hongu enderera mberi uchita se uchibatsirwa sekuru achapola vozondiudza aya ndataura nemuzukuru paipai kana kuti paunotaura naye iwewe enda nefoni pana sekuru achapola pozogona kuzotinyebera ndataura naye uchitaura naye ndiro ndiri pafoni mira handi WhatsApp call inoita umufonera ndiri pano pasekuru achapola zvatoita zvakadai zvakadai taurawo nani nasekuru achapola handioni pane chakaipa bhozi haisi secret
kutori kana iye pamberi apa azozviona anozvigamuchirawo sei. Kana uchitya kutaura naye no sekuru vanogona kumbotanga vaita zvaita zvavanenge vaita wozoita sei wozotaura naye nekuti zvese izvi taakuzvita pachena ende achita sei uchibatsirwawo chi pachena. Zvinoruma nguva kana saka ungori munhu kayo wakaremerwa hanzvadzi handiti sekuru muri kunzwa futi muzwa atodhanda kangana nhanzi mashoulders nemuchiuno rimwe dambudziko zvakare. Aiwa matambudziko yake yabodzi but zvichapera zvese. Mhepo yaamai dzimwe mhepo iko rutibva pano pamurume hanzi indava. Ya kane zake ndizochulukisa hazvigona kuti nhasi zviperereke ndizvigadzire noti dare auya kuzolipa achapola kuti ndibvise aiwa ndinoshanda naye muzukuru wangu ndosaka ndamupa makii yekuti kana ane nzara anosvika chipinda kicheni achivhura kana ndati ndamupa makii kuda kuti chaanochema chese ndavhura dhoo. Kana akati hama dzake dziri kukumbira dzari kutaura idzodzo dzacho ndinoti hatisi tine musikana uye nhasi tauyawo handitika tauya tipedzise paipai tofamba nedare rawo ndinoabasira asi vasandinge nechitsotsi-tsotsi ndongoda vabude pachena kuti ndisi tine musikana uye tauya kuzotsinira kuti susu tandisipo musi uye sekuri tibatsirei ndozvandoda kuti ndedzotaura kuti imi mukoma Robi mobva mauya moita witness wavo iye anofanira kukwadza kuti aiwa mukasvika mukoma Robert vanouya so nhau yacho yobva yangogara tatangoipedzisa ende ndinovabatsira semunhu ari kukumbira kuti iye akumhanyira baba boy vasuwa futi zvibhagera saka ngavanorovana kumberi tichigadzisa imba yake. Ipapo kugadzira imba yake sekuru ari kubva ati zvekumushowo kwaakaroorwa zviri kumanifesta zvimuti ibva pano. Ndichatarisa zvese izvozvo ndakuifamba nyaya iyoyo because uku tuliko kanzi tuliko uku kwese kwese uyu murume ari kunzibvisa uyu bhozi ndiwe wangu uyo chinzi buda panapa ndiwe mukadzi wangu saka pakaoma panoda kuti pagadzise asi chandozonje kuti ndikashanda mushe iye nemurume akachaya vese. Topana mubvunzo wangu wada kuti ndafuti kwaari kuti murume angazobvuma here kuuya futi achauya anouya panapa anouya kana angotsika mukadzi wacho murume wacho ndotoso hana mazuva haasi ega pakatoya vamwe madhala mamwe yokuti tikatasa so tatovhunduka mukadzi wacho mwana wacho akatozikanzi adhidhi wangu avaite izvo ndikati avaite nezvikanzi ndio mufundisi ndikati aiwa hativafumule tinovachengetedza vafundisi kuti vadzororedze vana saka nokudaro vachauya futi. Tinotenda sekuru regai tikupe nguva musare nemuzukuru uye zvine kubatsira mwazukuru vakawanda wanda vari panze apa. Mashoko enyu ekupedzisira kana minawo sekuru kuvazukuru venyu vakauya vari pano nevachauya. Mashoko yangu ekupedzisira ndeyekuti isusu pana padare ndinonzi Chapola. Chapola ndinoshanda ndiri mudare since kubva ndatanga handizive kuti vanhu vanoita sei nokuti inini mukoma Robi ndakangotanga imi muri kuSly Media ndichitaura kuti mukoma Robert tofamba tese handisati kumwe kwese vamwe vakambouya ndakatoti ndingazvipe basa saka imi ndongoramba ndiri pa Zim TV News radio saka inini nanhasi handina kuchinja ndinotoshamisika zukuru wangu achinifonera kuti nai sekuru ndambofonera sekuru ningi sekuru vanorapa ndisekuru Chapola vatumiki kana pakatoti pana mukoma ningi pana mushandi ningi havasi sekuru Chapola
auvabvunze mishonga ivavo nokuti ivavo vanototumia nesekulu chapola kuti vakupe mishonga kana kunzi ambuya vanonzi ambuya vanenge vatotumwa nasekulu chapola saka muzukuru wese kana achiziva sekulu chapola kana akava nemunin'ina kana akava nemuzukuru kana akava mwana wasekulu chapola asiro ndiyo chapola mwana wachapola ani mukundisisa ipapo munhu ngaazive kuti ndiri kuda kutumira mari sekulu ndikakuti ndiri kukumbira kuti utumire uyu muzukuru chingozoti akumbira asi haana kuti ndio pauchange uri ipapo saka vazukuru ngavangodzoka pana sekulu wavo vorapwa nasekulu wavo vokumbira mushonga wasekulu wavo ipapo chete chete asi kana wazopoya zvako uchiti hatakawirirana izvi ayo izvo zvazvako ukabirwa ukaitirwa chokwadi zvazvako sekulu chapola havana shanje sekulu chapola havana godo ndongota kuti ini ndiri pana mukoma Robert munhu wese anondinzwa kana vasikana vakauya vachikumbira sekulu ndikukumbira ichi sekulu ndakaomerwa napa achapola havachinje bhozi ini baba vangu akangondiudza kuti mwanangu kuba mari yemunhu kana kupwanya mumba memunhu imoswa unosunga nemapurisa mwanangu kurepa handiti kana kuita zvinhu zvakaipa pamukadzi wemunhu zvakaipa saka ichinhu chocho ini ndakachengeta mutemo wababa vangu bhozi baba vangu vakaparara saka nemadzinza avo baba vangu akandiudza kuti ndachona ndiri muno muZimbabwe ndadzokera kuMalawi kuuya kuMalawi kudzokera kuMalawi saka kureva kuti vakadzokera vasina kuenda kujeri neniwo ini handa kuenda kujeri asi ndinoenda kukoti kunowitinisa kusungwa kwemunhu akanditi sekuru yamunzwa nyaya yangu iri kuno ndinongononzwawo ndodzokera kumba saka wallahi ndingatopinda ndingaenda kuperekedza munhu chinzi chitendero chedu tinoti hama yangu kana yafa kana akandikasangana nemunhu kuenda naye kuMalembe ndomuperekedza kana kuchipatara ndomuperekedza asi kunoba chinhu chemunhu ndinonyala bhozi kuba hakuna kunaka mukoma Robi saka alhamdulillah ndinomira pakuwitinisa nekudzinga madhimoni kana ndichitoenda kujeri nokuti ndakabvisa dhimoni rakapopota pabanga ndonyaya ichandendisa kujeri asi dhimoni ndinomira pamberi pale nokuti riende ndosaka ndisina mukoma Robert kuti ndine hurukuro nemadhimoni ini handite hurukuro nemadhimoni nokuti gini mushonga watinoshandisa autitendere isusu kuita hurukuro nemashawe yakashata asi shawe rikauya rikati ndini ndanga ndakasungwa ndauya mumhuri yangu ndiye sawiri akanaka aya tinotenda sekuru ndinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV